Sparks. Relax. Yo. Wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. One Zim Khalidi. Tripana baba tunaita ngwafiridzo netsvakiridzo. Patinongwafa. Patinenge tichikuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Patinokuigira itarenda rakasiyana-siyana munyika yedu yeZimbabwe. Muzora nhasi ndambodongorera kuGT uko ndabva ndawana kuina Segono wari pagedhi ndikati no chimbobatika panapa mumbonzwisa vanhu maworks amunoita saka tanga timbonzwa maworks aSegono panapa then tozokurukura nawo but hamunoziva kuti tsika yedu panapa kuti kana waya uchiti unoimba tofanira kumbonzwa zvaunoimba zvacho tofanira kumbonzwa art rako racho saka ndo zvada kuitika panapa zvatada kuita panapa shona inondinetsa man saka my father mambo muri sei welcome tinotenda mukomana titambira mabasa akanaka ndode muri chigona sei ndewe mto kuzama lako ukangira nzungupa zo oyo pfo pamwe dzingangoibve inefanuka ichokwadi bozi chimbire kwachivi yakabika matumbu ikazosiya mutu alright guys balabaka tanga timbonzwa ngoma timbonzwa GT bozi kuGT koko ndikuona kuti kwane competition isiri bozi kuGT taiziva kuti kwakuina kapfupi ari ega ino GT yanga yagara ingoriko but ari pamatista akatanga kuuya nei achitakurova GT chaizvo wandakatanga kunzwa ini ndowanzota zvinhu ndoziva inini ndadanga kunzwa kapfupi then tikanzwa baba Harare tikanzwa matista akawanda ari kuuya mazuva ano naSegono tinana hanzi baba Gweru tinana anzani nemvese kueti Clifano rova futa ndambisa chiunu anzaniko Mr Something 4 big up one Mr Something sa nasi ndatimbonzwa kuti Segono wari background tichinzwa music yawo sa my father ati mumbotirovere ndandidza vanhu vambodzinzwe takakula aiwa chirungu mgomo yeah man andenati Itwa Segono Makumbe production omuradi mujamba chipoko chine morani muningina wangu tino mukadzi wave naye takofara batewa muchemushe akatorwa nemakinda gori aya watunyu muningina wangu chochi mukadzi wave naye takofara mad pane mwenguyo anosvika pakunzwa kuti ainenge ndiyo saundi yedu chaicho ndoyedu chaichai tachiti from top chipulei vachinzwe tipo paya kunaika yecho andenacho Itwa Segono Makumbe production omuradi mujamba chipoko chine morani muningina wangu tino mukadzi wave naye takofara batewa muchemushe akatorwa nemakinda gori aya watunyu muningina wangu chochi mukadzi wave naye takofara batewa muchemushe akatorwa nemakinda gori aya watunyura akadzi yangu Suseni murume wave naye takofara mubatewa muchemushe akatorwa betsi naSlekwini watonyura anzvadzi yangu mamoyo murume wave naye tatofara mubatewo muchemushe akatorwa betsi naSlekwini watonyura unotera kumba kwake unoona akagara murume wake apfekedzwa baby vita achidyiswa serevita ice cream 40 cents unotera kumba kwake iwe unoona akagara murume wako apfekedzwa baby vita achidyiswa serevita ice cream 40 cents ukamuti jaki abidzoke kumba kwedu anoramba nwachicheche atatiti takagala zvakanaka naSlekwini bombo clats touch it from top nasi tiri kuGT babangu botigona touch it from top my DJ vanhu vane makinda gori aya watonyura muningina wangu chochi
madhagori haya watonyura. Akadzi yangu Suseni murume wavene tatofara. Mubatewa mushe akatorwa bedzi naSlay Queen watonyura. Akadzi yangu Mamoyo murume wavene tatofara. Mubatewa mushe akatorwa bedzi naSlay Queen watonyura. Unotera kumba kwake unoona akagara apfekedzwa bebifita achidyiswa serevita ice cream 40 cent. Unotera kumba kwake iwe unoona akagara apfekedzwa bebifita achidyiswa serevita ice cream 40 cent. Ukamuti jati atidzoke kumba kwedu anoramba pachicheche utatiti nakagala zvakanaka naSlay Queen. Ukamuti jatoero ngatidzoke kumba kwedu anoramba nechicheche atiti ndakagala zvakanaka naSlay Queen. Bode sawira mukuru ademunya godrina too much power. Murume mwana mudiki Mamoyo anoda mitakitiki kutenderedza pulazima achiona akagara backseat achisuma. Murume mwana mudiki Mamoyo anoda mitakitiki kutenderedza pulazima achiona akatora backseat achisuma. Pulazima ichitenderera pulazima ichitenderera pulazima kubekalo pulazima ichitenderera pulazima kubekalo pulazima ichitenderera. Ane maki arakubara tinate mutarisi aramuombe Jomito mukarati mumanyungurusi pagade mutojinyune maoo machedza toti kuchema kwechembere yataneti umtoshi 345 neuperi kumita vamti shundo amigo yesaya Maswano kune corona Maswano zvabakomoni Musandone kunonokanda ngachiuya Musandone kunonokanda ngachiuya
tembono Max Nyandoro munhu mukuru uri kunzwa Makumbe famba kuti Makumbe producer 4 amaina baba dimi magazara gono gono ikamba dai ni mwana ngomana dai muti gonore rumbe dai muti gonore rumbe oye mazano zvababomo edzaiurai Zika famba gono famba gono mandipedzera gono mandipedzera unonga kushayisi zvakuisirwe iyo right anenge achangochema here oita sei nekunakidzwa right segono mukoma panambozorora ataneti imi kutambisa zimkaliti kudaro ndarayo eka ndaramo mbeka inathinga ndika nyangwe tizoda rimwe music yatoda na danzo ana hip hop tofana kuza tine imwe music yedu yemunomu yatazosati ichi ndo chedu chinhu chedu ichi ndo chokwadi saka aiwa ndikuona temwe kuti representa zvakanaka chaizvo chaizvo aiwa ndino segono mukoma tichimbozorora maybe makambodza vamhuri yezimbabwe kuti anonzi segono ndiani uyezve makakurira kupi alright segono mukomana anonzi paradzai gweshe ndo zita rake rekudedzwa okay ndakakurira kwazvimba ndokwandakaberekerwa kwamurombedzi okay ndikadzidza primary school pakasanze primary school kwazvimba ikoko then secondary ndobva ndazoita form 1 form 2 pamucheri secondary kwazvimba ikoko ndobva tazosimukawo kubva kwazvimba takuti kuda kuona mota dzakawanda kuya kuno kuchirungu manje kumangerengere ndokwandakazoita form 3 ne 4 okay saka ndo segono wacho ari panapa okay saka zvekuimba zvakazobva kupi segono kwakabva zvekuimba munhu angakurira kwazvimba kwaibva mapurezidendi makusvuka zvekurova magitari zvekuimba zvabva kupi inini chandakaona mukoma ndechekuti kunyange pandaenda kuchikoro ora ndandisiri bed yangu muklasi but ndaiona kuti ndiri kumanikidzira because ndaini ndikaverenga kana manotes ndaitokanganwa but ndikangofunga song ndichifudza chero mombe ndasingakangani saka ndingangoti ndakakura ndiri munhu wejiti kwazvimba because ndakatanga kuona kuridza ngoma yejiti yaya ndisati ndakuisvikira ndichitokwidzwa paduri kunzi chibaba chimboridza ngoma iyoyo ndobva ndatorova ngoma yaya nekuimba zvese saka ndakazongoona kuti zvinhu zvakangozvarwa zviri mandiri okay saka kuzotanga kurekodha imi kuti ano now ndadoda sing ndadakuita professional record ndirini alright kuzotanga kupinda mustudio i2017 okay nhau yakaitika ndipinde mustudio imomo ndicharangarira ndakaenda kunhamo komwe mufesi wedu anga ashayika kuchitungwisa so okay saka ndasvika ipapo vanhu vaiziva kuti ndikasvika inini nhamo inogona kukanganwika vanhu vakafunga kuti ipati ndakurova ngoma mungoma saka ndairova ngoma ipapo so vanhu vaiisa makamera avo kumuromo chaiko kuda kunzwa zvandiri kuimba nekutora video okay so yakazoonekwa pane murume hameno mungoma kana kuti anoda kuti ndimutaure kana kuti haadi kuti ndimutende hangu ndaagara panapa ndiani angatingomutende kana akaita zvakanaka ngatingomutendei anonzi tinashe mutarisi uyo 4 1 tinashe 1 nashe aita sei tinashe mutarisi akaona kavidhiyo kaikai ndobva atondidedza inini kuofisi kwekwe okay ndichitofunga kuti hameno pamwe zvida kutaurawa akanditi mufana wangu ndaona kuti une chipo saka ndoda kuti umborekodha wakamborekodhera ndikati kwete ndobva atondibhadharira mari yake 4 kwa DJ Tamuka kwekwe kustudio kwaja ndo military tachandera ndio baba tasonge kutanga bandata songe ndo Joan Marange angangondoda mbonzwa kuti unoenda sei so ndapedza kuti Joan Marange akabva aiterera ndobva azoti ayo ndoda kuti uite H2 4 so anditi H2 akazoti chite H3 kusvikira atozongoona kuti
mufana ndofana kumbopushawo kusvika pandokwanisa. So aibhadhara mastudio mukoma ane mazita anodhura atisingakwanisi. So ndiye munhu akaita kuti nditange kuziva kuti ndakuenda pamike ndiziva zvandiri kuimba ine zvichariliswa. Alright, ndakuzvirekodha. Alright, apfu tina chemutari sitenjifunga kuti maybe vari kubatsira vanhu vatichiziva like ana Nisha Tease, ana Saint Flow, ana Rayma, tisingaziti kune mamwe artist kuti hobho anenge achitobatsirwa basa. Big up mudara wangu. Makaipa. Aiwa chokwadi. Mukoma munhu yauya mwoyo wake wainawo ka. Kungoti munhu vanhu vatema tinozosiyana pakutenda asi inini hangu mafungiro angu. Mudara ane mwoyo wakanaka baba. Because muri kuona mukoma pane pamwe pekuti unombofesawo machallenges mulife. Kana ndikatomufonera inini pafoni kuti mudara ini ndarwara musoro watema nditara kuti kuchipatara udi kuenda. Ndikati handina kana mari yekuti ndinoita operation kana ndoda kurapwa anongokutaura kuti enda unopiwa mari uite zvauda kuita. Saka tendwai mudara kwamuri ikoko ndoramba ndichikutendai handikanga anwe chazorwa nehope. Alright, saka apa mukuita sei music mane album here mune album makamboita here mukuita sei kubva pamakatanga kubatsirwa pa? Ndakaita album ngoma rakanzi Gango. Album rakanzi Gango iroro ranga rine matracks anosvika 8. Okay. So ndapedza kuti album iroro ndakazotanga kuita masingles. Okay. Kusvika patiri panapa. But chandoziva ndechekuti handiti album kungokombaila masongs tomaisa pa 1G. Akawandisa zvokuti anogona kuti kana forma album pandiri panapa GT. Yeah. So I think makuru wanenge tofana mbonzwa GT idzi. Manje GT akareba guys because pa one song GT kuzimdando nda player masonga na 5. Kunongo baba kwakaiba. Tichangopota tichizombo matitswi makunakirwa. Zvatichaita manje tinongoridza padiki. But matakona naye inonakidza tomborisiya because GT manje inozotenge kunoswitcha futi inonakidza kutange zvinyowana zvisina vera umbonzwa. Saka chimbochi player timbochinzwa. Ndanimbocikanda chinyowana. Itswa segoro komore ndimujamba checha chipoko chine morari. Boss tiyo bingo. Kadoma. DJ B-boy. Mamaneja manyama. Kunyano. Wai kumbi mkuru wambwa. Ninonileza mumoyo mangu. Sura nezuwa mwari nindogaya. Namone yazika kubina yo mangu. Ninonileza mumoyo mangu. Mwari baba pindura iminyengetero. Namone yazika nayo kubi mangu. Arizoka vanosegea. Ukawaona unototirudo mumoyo mavo muzire nekono mavo. Ade kuti ubudirire vanongoda kuti utambure nyimbo zaruziko izina muripo mavo. Mwezi nakana yada utambure unoita dumbune manza mumwe mavo usina kana sense. Mwezi nakana yada utambure unoita dumbune manza mumwe mavo usina kana sense. Kuti mele takuona vanongotisiya ivo anayo. Vamutarise vatingogona vanoti anayo. Kunyangoti vinga paanokona anoti anayo. Iwe Baba aisinyadiki. Sekuru jirenda mabosi chinyonga una face. Famba buti aisinyadiki. Max Nyando. Tinaje ndashita mad boss. Ugu yangu marenge
yakaramba kutsotsonya huku yangu marengenya kamusapa yakaramba kutsotsonya huku yangu marengenya yakaramba kutsotsonya kana uri munyama ndiudze ndiri pega ine kutenga mbudzi inochema ichitevera bere kutenga huku yokandirira mumuti wakomana satani kana ada utambure anokupa dumbu nemhanza mume mako uzina kana seti naimamo Jefferson mudyiwa Tight Investments baba izwa hapa dumbu lebibi manza kutsika masanga kusiyazo matama kuburitsa moto wembaura usati ndine keshi yandina dumbu lebibi manza kutsika masanga kusiyazo matama kuburitsa moto wembaura usati ndine keshi yandina anyama kukodzi ndasekuona TV mubara positiya pingo kukadoma amai musadivane kubara kudai umoyo mangu ili zvakatondiwanira mwari ndipeyo pfumba ndiyaramisi vamwe munyamarudziko usina muripo nai baba chose chatavimbiswa choperera pamuromo seuswa hwenyati nai mambo hakuna chinhu chandakanzi chikabuda negwara ndinorwiswa vadzimu vangu nditaireyo kana ipo pachinaka huku yangu marekenya yakaramba kutsotsonya huku yangu marekenya yakaramba kutsotsonya huku yangu marekenya yakaramba kutsotsonya huku yangu mbudzi yangu marunjata yakaramba kusatsadanga idi mbudzi yangu marunjata yakaramba kusatsadanga idi mombe yangu manyurusi yakaramba kubereka idi mombe yangu manyurusi yakaramba kubereka idi bamba kutikeni kufamba yawe makumbe sorry bata mwana tapenda mai vake pembera mkono wakadyi chitaka chekamba Gracious Maglenora asinyadika ndanzi yangu famba kunenge kugavira nyimo tomito mkarati tatutungiri mapango masere kufamba kunenge kugavira nyimo hazi kufamba kunenge kugavira nyimo tinenge tisingamiri alright sazoda kuita apa my father ndika panapa takuti wanze kuruwa mangoma andika ichokwadi nhau dzekutaura kaidzozodziita mumwe musi pakanaka handitika sa chimboti pai another one rikadukandira imwe yacho voti nazi titomboteerera ngoma idzi are you ready izwa segono bomatemtamba jeje ostio pingo kadoma kumbi boga kurovakwa makanana namuri vaviri kominikesheni mumba inodiwa baba vemwana izvi handidi amai mwana izvi handidi kwete ginya musoro pangu iwe chijamaitiro musoro pangu chijamaitiro musoro pangu chijamaitiro musoro pangu iwe chijamaitiro musoro pangu iwe chijamaitiro musoro pangu iwe chijamaitiro musoro pangu iwe mwana uyo samubate katingalinga mwana uyo samubate katingalinga mwana uyo samubate katingalinga mwana uyo samubate katingalinga usamubate kinya kungepinya kusiya nyama dzichiswinyawo usamubate kinya kungepinya kusiya nyama dzichiswinyawo maitiro musoro pangu iwe
masinye akatadza kubara mwana shingirira ubare mwana shingirira ubare mwana shingirira kupe rudo shingirira kupe rudo Oskitsuko Banyoza Max Nyandoro DJ Bipo Manager Timbare Masisi Manyama Timbarigo Zemurutino Manager Manyama Tight Investments Mabakaza Bakuruwe Aisi Yadiki Kutsiga ni kufamba Tenga wawa kana dizina kesi ndo ukwereta ukana gando ukwereta ukana gando ukwereta ukana gando ukwereta wawa ukana gando ukwereta ukana gando ukwereta ukana gando ukwereta ukana gando ukwereta wawa ukana gando ukwereta ina kuna kiwa ukana gando ukwereta wanopoa ukana gando ukwereta Kunyangara kunyangara Ebenzi Ndibetola kunyangara Ndibetola ndikurape kunyangara Hapana nganga inorapa kunyangara Hakuna nganga inorapa kunyangara Spaxi ndiye anorapa kunyangara Spaxi ndiye anorapa kunyangara Spaxi ndiwe unorapa kunyangara iwe Spaxi ndiye anorapa kunyangara Baba tengesa iredio titenge ngoma Baba tengesa iredio titenge ngoma Cheat music baba iri pa Pro Max baba takaigarira saka baba yes, ndudzewe mimi mandika ku JIT ndo wapo wafana beside na baba Harara inokuta na baba Harara uri kuita zvinhu zviripo and ma superstar and bando wapo wafana muri kuona kuti ano ku JIT uko kuna wafana uri kuita zviripo ku JIT ndingangoti kune mfana umwesowa nambotira anonzi Babagweru ya mgoma inini mazvariro andakati handina godo andorwadziwa Babagweru vari kugona JIT singaiti vari kugona ndiro vari kugona ndiri kunyatsokuvatira ndinyatsona kuti nomunhu uyu zveJIT aiwa ari kuita sei ari kupedza but ndine ka advice kekuti ndikazomuona ndogona kungomupawo mbichana kuti akandinzwisisa ipapo hakusi kuti ndienda shora kubatsirana kuti ende mumberi pamwe ndenditori rongo ndichifunga ndiri right. Alright, I think pa ata mtozunguzvinzwisa kuti ano maonero ka tichotara maonero edu ko andiega muri kuona kwafana kujitika kune wafana wakati then vakawanda vakawanda kune iye mfana wangu anonzi Mr something kozoita mumwe mfeza anonzi Fambanyika ai vakomana vari kuuya zvichokwadi kuJIT vari kuuya kunyeperera saka JIT atone maartist akatowanda variko
Koma collabo mukumbeto ine makolabo mega uchipupana nawo makolabo uno. Icho kwadi mgomo. Ini ndakatoita collabo na Baba Harare pane mwezi ngidonzi muyembezo. Yeah man 4. Ya Baba Harare. Ndakatoita collabo ipapo. Ndikazoita collabo nemumvezi anoimba sungura anonzi Mike. Okay. Tinotora ne collabo iri kuya papa na Mr Something futi. Okay. Yeah, ndakaita collabo nema artist naanonzi Biggers wakapiwa yaya. Ndiye mutara we GT yaya. Biggers chimutara changu chepa mtoko kani. Oh, what Biggers? Yeah, wepa mtoko. Chimutara changu chejia. Mando yayo avanoroa. Ameno dipa panga potseka sei. Ndo mawani. Chimutara changu yeah, takarowa songo na yeye mdara wewe. Mukwasha wangu wewe. Mukwasha ndiyo? Mukwasha. Anotati zvara akarora mamoyo. Wakarora mamoyo. Mdara wangu yao wanifadza. Ndi wangu zvekurevesa mdara wewe. Alright. Saka muri kuona GT Music ichifamba kuti like zvikuitwa mamwe machine. GT Music inofamba mukoma kana tikabatana tikaita chinhu wani. Makabatana nani? Munoona zvavane kuti makabatana mega kuchiti koko. Tikapanana ma-ideas. Alright. Tikapanana ma-ideas kuti baizi zvatiri kuita zvigono uri kudai imbodai. Handitika. GT tinogona kuita chinhu wani. Then kozoita nyaya yekuti panorirawo vamwe. Chiro ingave sungura kana ingave dance nyangwe ingave chi. GT ikaonerwa mukana wokungoti inorirawo vanhu vachiitereresa. Inofamba mukuru. Because vanhu vacho vari kugona ndomaoneranga. Alright. Aiwa boss saka mashows mukuita semukuru wamashow's here. Mashows ndikuru wamukoma. Alright. Ndakatobva last week kurushinga tiri kumbozama kufamba. Alright. Aiwa kana zvakadaro zvinhu zvakanaka zvinhu zvatinofanira singaiti. Mukuru like zvonambotaura panapo kuti nini asinyanya kuda kutaura panapa ndega. Tautite chimbonzwa mangoma. So I think takarwa 2 ekupedzisira. Noda kukureba kwemasongo acho I think tobva tavhara zvoti. So anoda kubata ipapi mdara. Vanondibata alright kana tichiti kufona 0775 197 832. Vanondibata ipapo. Wait. Ko music inobatika papi music? Music pa YouTube iripo. Pa TikTok mukaenda munongoona usegono mashows atenjingokanda weiwayo. Ndingangoti zvangu ndisanda isa music zvezvana distro kid mukoma isusu alright ku technology inenge iri kure neniwe nina nyatsonzisa kuti chinoitika inyaya kusaizive sa music yako haisi pana distro kid haisi bandoba munofanira kuita something album rese iri ratiri kuita rine dzatandiunzisa idzi dziri kutoiswa ipapo dzese kwe kumashure chichikutasa kuisa dzichatongokandwa dzese atakazowana vanhu vanozvigona wapo varipo vanakomanda variko vaiva vane rudo vanouya vachitokuudza kuti onaka ndoda kuti iwe uende mberi kana Manasparks mashoko mangani waunondiudza uyo maideas emusic yamanipho I think because kuna mazwana ndikuona ukona nyange zvikanzi kuita music andika unofanira kuzoti music chichinotisa vanhu vari kuita mari music aizia ichokwadi saka iwo ana distrokid wavo ndokunototorwa mari yemusic saka zvakangonaka ngoise papo inevha no imwe song inoita hiti ichokwadi pamwe kana mari yacho singaidi unoisiya kadari mwana wako agona kuzoidya zvake pane kuti ungosiye music ichingoenda. I don't think kuti music tapa level yekuti akufanira kuita music business ichokwadi but so side business because asina kuti tirambe tichidzokorodza masemistake aita nemaartist ekudhara now tiri muna 2026 amunyepe kuramba tichingonzwa gona ita kuti padistrict ita sandaisa sadaro zvozekano kana ari mweya wakwazvimbo da kuukasa izvozvi kuti mweya wakwazvimbo ibva pane geto iti airukandwa mundenge makuiwana ipapapa izvezvi music inofanira kuti ibatike saka my father handinacho tomborowa aiwa pakanaka ngoma mina timbonzo guys don't forget kuna streamer
wakedebura aisi mhoza yako nditutsere wakamupa mukana kuti akunyepere achiti anobvunza Emanuere That's why wakedebura wakandionesa imwe embo gara kugariba akuzi kudya fish iye wadaireiko That's why Bombo asa gora kwa China ya ana kwa hizi bado sasa zikubuda kama punchline atoro hapa hata wakati zetu garagari bakusi kujika fish you know what say go ndo kanjitaura wada ndiye kuti nini first time yangu ndo kariba ndiye ndakada bodo jika fish vile bida baba bakatoanza fish ndiye ndivani sadza tooneka fish dzacho isi but izimari ndivanaanza kuti 7 8 fishes zinotoneka kuharare kaidzi ndakazviita okay no ndakatoti nhasi atopedza nadzo magwaya ndakazonzwa imwe aitaurwa manje hanzi kuchiredzi wakabatwa uchidya nzimbe vanokuita ravo kudya shuga ichiri munda ukona chii ndaisvika nzvimbo izi sparks ukuseri madyira kuda nzimba ukabatwa kuchiredzi uchidya vanokuisa mukati azivengone mhosva yakaipa mushuga gomutii tozoisei kudya shuga chamwari kuirova ichiri munda usadaro mbomirira kanitanga yakandwa mubepa ozorova but musadaro boizi apa kana ine kunyepa amajokera acho ndaunyadzozvibatanidza anzisibasi kubatwa uchidya nzimbe zvaukuita imhosva unoenda mukati asi unopika wanobva uchiredza achimbotonesaya kuti ichokwadi iri ini ndogona kuona sechokwadi because uri kuona ndikuranga ndamboita kuchiredzika ndeshuya ndamboita ikoko dzimbe ndakadziona munda chete pana ndakadziona muchiredzi dzichidyiwa nemunhu aunenge utaura chokwadi ndauda kusvibaangochitara kuti zvoni ndakazodhabhura kuti kugara kukariba akuzodya fish unoonogara kukariba ukatadza kudya demba kana 1 ndine imwe nyaya futi inonakidza kuna inoitika futi kumamisha segono unoziva kuti kumusha ndakaenda kudomboshama manje aiziva tunzimbe tondakaona ikoko totikitiki aiziva pane kune kuhara nokuti nozi nzimbe dziri kubva kupi ukona vanhu ava zvavanoita iskiri yakutaia kuti zoti iwe unoda dombosha uchida kuenda kumusha ndichandodya kana nzimbe kana ndichandodya mengo utoona kuti nemengo dzakadhakwa aiziva ati kune kune mengo dzimwe dzatobva kwamurewa haunyepe ende tunzimbe utaona kumucha tinenge tusingamenyeke but kunokuomara kuno kuti neshapiro nenzimbe saka nzizikaona sa paungochitara kuti zvona aiwa kugara kuninga plus unoziva kuti kumusha kutodyiwe nyama samadyikiro twe kuharare kuno akudyiwe nyama bhodzi ukona watodya kumusha bhodzi ukona watodya unenge watouraya kana huku yako ega iyoyo wakatopfuya kana kuti mbudzi kana watodya bifu nomatouraya mombe chamwari ndatonozaira kuti patakakura musha taibvunza taiti huku aiurayiweke huku dzaiziva kunzi dzinongokandira dzobereka vanhu kumusha havadyi nyama kana satovhima wandozodya nyama I think timu iya inozovhima isusu ndo zvataita vanovhima manje abhuza pana paungazoti aumana jika ine mafeji nekamhembo kasina muridzi ukaiona ichimhanyiswa huku padanda repevanhu pepeka unobva watongonotandarira ikoko kumushanda kwanoda kudyiwa nyama kuno kubaba unongoiona kana 75 cents unopimirwa kana kapu yemaziso yehuku kakuno ndati baba harana wakazombozvitaura izvozvo kuti kwasolani hamene kuepuedza zokutengeswa maziso ematemba kana kuepuedza ukaita hasha watakonifona kuti hatakufara iyepuedze kupi ikudyaro babaka muno marara unoona nyama yese yaunoda baba chero ukandire 50 cents nodzimira topa inoenderana anyway segono ngoma ngatichinzwira razongotinakidza patamborikatira pakati but simudzira inayo timborwa nditi tirifambe mbishana kugara kugaripa akuzi kudya hove iye wadarireiko atazuwai wakedebura wakati aurarwe nemurume muchamba cheta anokuona wakedebura andirorwe nemurume muchamba cheta anondiona ndakedebura amai ndakedebura amai ndakedebura amai ndakedebura amai ndakedebura
mukadzi wako akanditsonya kaviri bora ngoma iwe mukadzi wako akanditsonya kaviri bora ngoma iwe waizero kanza muraini vakaze munono ndirengera varume vavo vanondipei vakaze munono ndirengera varume vavo vanondipei vakaze munono ndirengera varume venyu vanondipei DJ Sparks ndio jita man kunebere Bombo Clan tune ya tadauro wache kupesi hata pataenda ndambo kurera ngoma yakasiyana idzi manje itande ina mbonzo wayo Makumbe production makandipoa kare kare pamaitaura nezvangu makandipoa kare kare pamaitaura nezvangu maiziva ndine tikaranga maitaura nezvangu handina munyama kana mozvaini nezvangu takuda kubika doro kuti midzimu itambe umandivode pamuchapanda from JIT Music baba. Yes, right, this time JIT Music ya iguru wafuti ba Pro Max. Makati poa kare kare maitaura nezvangu maiziva ndine tikaranga maitaura nezvangu handina munyama kana mozvaini nezvangu takuda kubika doro kuti midzimu itambe apanaare pamuchapanda Hari
Osteo Bingo wakadoma Kubi pai mkuruambwa Gono chete ndiwa mshini pachita Roa ngoma wasekere Kananda wa muzani chemendo inande Upa ukama iwe kono Gono chete ndiwa mshini pachita Roa ngoma wasekere Kananda wa muzani chemendo inande Upa ukama pachiti Gono chete ndiwa mshini Roa ngoma wasekere Kananda wa muzani chemendo inande Paugama Ono jana ndiwo muzini ndiwo mjiri Ngoma wasekere Kanu wapare Ono jana kabuje mazara ukarike Paugama iwe kono Ono jana ndiwo mjiri Onano ngoma wasekere Nga wapare Ono jana kabuje mazara ukarike Paugama makauraya Yimi makauraya Yimi makauraya Yimi makauraya Yimi makauraya Yimi makauraya Alina mbosa Maxi Adoro,